Handingadi kutaurirwa unyimwa simba redzekumusana hama dzangu. Hapana chinhu chinorwadza sekuremara wakura. Muzuva ranhasi Sly Media TV yashanyira murume anonzi Alfred Musona, uyo anogara kunzvimbo yechishawasha Hills. Pasvika Sly Media TV, Musona anga akagara pamusiwo wemba wake achiti iye hakwanise kufamba kana kuenda pane imwe nzvimbo sezvo asina wheelchair yekufambisa. Musona anoti dambudziko rake rakatanga riri chiveve mumakumbo kuzosvika nhasi uno atoremara asakwanise kufamba. Alfred murume ane 38 years anogara nemukadzi wake nevana vake vatatu, ane 13 years, ane 9 pamwechete neane 3 years. Pasvika Sly Media, mudzimai waMusona anga achinzi aenda kubasa sezvo ari iye ave kutoshandira mhuri nekuti Musona haana chaachakwanisa kuita kufamba kana kuitawo mabasa sevamwe varume. Mwana waMusona ane 3 years ndiye asati akuenda kuchikoro. Ndiye zvakare anosara achipepa baba vake achiona kuti vadya here, vaendawo kuchimbuzi here, pamwe chete nekuonawo zvimwe zvingade kudiwa nababa panguva yavanenge vari pamba. Mukoma Alfred, mungatitsanangurire kuti dambudziko renyu mimi rakatanga gore ripi? Ngati kutanga kwegumbo iri ndani 10 years so far. Chakatanga chiri chiwewe. Chichingokwira kusvika raakubanda. Richibanda ndofara batanidzira nemusana. Pesa apa ndaifamba ndaishandisa makrash. Ndobva pasvikazobatanidzira nemusana ndobva ndakutadza kunyatsofamba. Ndobva yatopera power makumbo yacho yasisina power majoino. Ndobva ndatogara pasi. So zvichidaro ndaifamba ndofunga ndaimboendawo kumachechi ndichibatsirwa. Saka waiti pane zvakaitika pamakumba. Takanokorwa tsoka ndobva yagadzirwa. Saka ndo zviri kukonzeresa. Saka waimbozamawo, ndakafamba makawanda mumapostori macho achimbozama zvichiramba. Ndobva ndamboenda kuchiwano ndofunga ndakaenda kunana Masvingo nekunana Halfway nzinonzi tichida kuenda kunana Bindura. But zvese zvakaramba kusvika pandiri nhasi. Ndobva ndazokwanisawo kuti ndiwane wakambondibatsira nekuenda kuchipatara. Ndakaenda kuArendelle. Ndobva ndasvika kuArendelle ndobva ndatowa x-ray. Ndobva wanditransfer kuti ndiende kuPare. Kupare ndakatora time ndisati ndaenda because ndakapiwa transfer yekunzi ndinotorwa x-ray yemiri wese. Ndobva ndazoenda mutown ndichinotorwa scan yandakanotorwa. Ndo yakazoburitsa kuti musana wakabuda. Saka uri kuda kudzorerwa. Ndopa ndikazokwanisa kuenda kuPare. Kupare ndofunga ndakaenda ka2. Ndakaenda kokutanga ndobva wambotarisa zvawakatarisa. Ndobva ndazoenda kekutanga kacho pandakaenda. Wakanditi musana wenyu zvawakaita panoda simbi dzokuiswa. But simbi idzi dzinoda 1.5. Ndobva ndavati inandina mari. Asi tatongouya kuti tizive kuti zvakamira sei. Kana kuri kunzi ndo zviripo zvazviri. Kana tichikwanisawo kutsvaga mari yacho totsvaga. Ndobva titi aiwa. Saka munodzoka zvakadaro. Ndobva tabhuka ndobva tadzokera.
ndobva waasesa zvavakaasesa, ndobva wanditi so mamiriro azvakaita ndakupai dheti raOctober, saka muchasiya mabhuka. Ndobva tabhuka zvikanzi October kana asvika modzoka. Kana ndokunge tisati takufonerai kuti chiuyai October achikwana, dheti racho ndoranda kutokanganwa modzoka. Kana muchinge madzoka tozoona kuti toupareta. Saka ndo mamiriro azvakaita kusvika pari zvino ichindoona so. Ndanzwa muchitaura imimi kuti kwamaenda kunobatsirwa kunoshandirwa vaitsanangura kuti makanokorwa tsoka. Vaibuditsa here kuti akanokora tsoka wacho ndiani? Ya, zvaibuda. Mungakwanisa kutitsanangurira kuti jekesera? Pakunokorwa tsoka kwangu paibuda weukama, nokuti so zvazvakaita pazvikatotangira ndepekuti ndinotowa nemunin'ina wangu akashaya akapondwa kumandarweni. Saka pakafambwa sedzinza, pafambwa sedzinza ndobva ndadedzwa ini ndandisatokwanisa kufamba, ndobva taenda. Saka ndakaendawo ipapo, in fact musi wokutanga ina handina kuenda, vanhu vakaenda ndobva ndasara. Wechi2 vanhu vanga vakuramba vachirambirana kuenda. Ndobva ndati munhu wese ngaende. Ndobva ndati chindisungira ingoro, ndobva ndaendawo. Pandakasvika ipapo pamuprofita pacho pakanongedzwa ana baba munini wangu 2, mukoma nemunin'ina. Wakanzi wachiita kubatwa musoro, wakanzi iwe newe ndimi makaita nhau iyi pamukomana. Hawana kupikisa kana kuramba. Mukomana wachibvira imimi? Wachitaura inini kuti imimi ndimi makaita izvi pamukomana. Hawana kupikisa. Muprofita wewe ndobva nditi iwewe wakaitwa izvi nokuti unonzi une nharo. Madhara ese aya anotya iwewe. Saka wakakuita izvi nenhau yokuti wakaziva kuti tikakurega iwe ndiwo unotiita sei, unotirova. Ndobva tabva ipapo. Ndobva muprofita akati ane zvaari kuda kubviswa, because ndine chinhu chaifamba kubva kutsoka chichiuya chichisvika panapa chichidzokera, uye ndaibayiwa nichinzwa kubayiwa. Ndobva zvanzi motsvaga munhu anoita sei, anobvisa. Ini handikwanise kubvisa. Ndobva tanzwa kumwe kwainzi kunoshandirwa, ndobva taenda. Taenda takangoenda tiri pakuberekwa kwedu wepamba maberekerwo yatakaitwa. So tichinosvika pamuprofita iye tichigarawo pamasowe ipapo, baba munini wangu akanongedzwa iwawo. Ndakaona wachisvikawo ipapo. Ndobva wakatovhunduka wachitiona tiripo. Then mweya ndobva watanga kushanda. Ndobva zvanzi baba mvura yakazotanga kunaya, ndobva taendeswa mumba. Zvikanzi baba imi uyai mugare apa. Ndobva ndasumuka, ndobva ndanogara paipai sekuti ndaishandisa makirashi. Vanhu ndobva watanga kuita zvavaiita muprofita uyo. Baba munini wangu waye wakabva wanzi uyai baba imimi tikukumbirawo muuye mukuseri. Ndobva wauya kuseri, ndobva wafugama. Ndobva wanzi toda kuti mubate muwest memurume uyu, tikuda kubatsirana sezvo tikuona kuti mune mweya. Ndobva wasumuka, ndobva wabata muwest mwemwe. Awa ndobva watanga kuita zvawaiita, wachibvisa zvawaibvisa. Ndofunga wakabvisa tsono dzinokwana kuita 6 muwest, ngati mumasaidi umu, nekuseri kunoku, nechimwe
chino handinyatso chinzwisisa chimwe chinhu chawakabvisa so chainge chakaita kunge chine mazino so ndo pakabva papera nhau yekubayiwa nekurumwa kwandakaita ndobva ndadzoka kuno kwakuri kumusha ikoko ndauyawo kunoku ndobva ndati garei ndobva yatanga kungobanda but yasaite zvezvezvo kuti ndobayiwa ndoita sei ndobva ndakamboenda kwamurewa ndobva ndasvikawo ndobva ndashandirwa but pakushandirwa kwacho hapana chikabuda bhozi painge pakazara saka waitoita zvezvezvo kutoti anokwanisa kuzvifambira ndiye aikwanisa kubatsirwa nekuti inini ndikangosvika ndikagara pandagara kuti uchikwanisawo kuti uonekwe ipapo zvainetsa ndofunga ndikatodhonza mutengo wegore rese pane vamwe madzibaba wandikatosangana nawo ikoko ndangoitawo zvokutakurwawo nevanhu madzibaba iwawo ndiwo akakwanisa kundibatsirawo akundisumudzawo wachindinhingirikina because waitoendawo ipapo pachechi ipapo kubvawo musi wacho iwoyo vanhu vandikanga ndaenda nawo wakangonditakurwa ndisingazivani nawo ndobva watora mwidzano wachidzoka ndobva ndasarawo ndiripo madzibaba awawa ndo wakazondifunza kuti ko munani ndikati ndine wanga ndauyawo nawo wangondibatsirawo asi waramwidzana waita sei waenda zvikanzi alright kana makudzokera ndichakutarisai ndiwo wanga wakunditora ndofunga takadhonza mutengo wokuda kutoti gore rese tichipota tichienda tichinorara ikoko tichidzoka tichirara ikoko tichidzoka wachinditakura madzibaba wayo wachiuya wachindisiya panapa ndobva tazoona kuti hapana chiri kuchinja ndobva madzibaba wayo vati zvimaitikira zviri kuita hatisi kumboona chenji yazvene ngatimbomirai kuenda mvura yanga yakuzhizha ura kuda kuti anga kusvika ndobva tasiya ndobva ndagara ndobva ndazomboendawo kunobatsirwa muGlenlone pandikanga ndanzwa kuti pane vanobatsira ndobva ndavafonera madzibaba vayo wachiuya wachinditakura wachienda neni tichidzoka wachienda neni tichidzoka saka pana madzibaba iwawo zvakazonetsa ndezvekuti wakati ndinobatsira for free saka tati fambei ndinenge ndakutombonzwa kunge zviri nani chiwewe chakutomboita kanenge kakusuduruka saka iwo wakabva wazo nge wakuita unge wakunzvenga saka ndofunga ndakadonha mukati mumbo gombo raruza ndobva ndavafonera wana kuuya ndobva ndakungoona kungonzvenga kwacho ndobva ndasiyana nazvo ndakafonera madzibaba wainditakura ndati ndo mamiriro azvakaita saka zvakazoitika ndezvekuti madzibaba waiwai vakazonzi wanga wakaita zvekutorombera saka wanga wakuda kutoshandisawo inini ndo pandikabuda matuzu matuzu amukuona vanga vakuisa ichi apa kuti mubude matuzu yakangobuda saka yangobuda sekuti waindipa namato yandaishandisa ndobva yabuda iwo waiti ndokubuda kwezvinhu but ndazoregawo kwakangouyawo wamwana madzibaba wakauyawo wachingopfuurawo nepano wachindibatsira ndo wakazotaura kuti no madzibaba uyu ane zvanga kuita ndobva wandishandira wachindishandira wane vanhu vanga vainawo ndobva watohaka wahaka
iwo madzibaba ndobva wakutobuda wachitaura kuti ndaida kubhadharwa, saka iwe uri kundinyepera kuti hauna chauinacho, saka inini ndaida kubhadharwa ndokuti tikwanise kubatsirana. Ndobva ndabvunza pakahaka pai, ko makadi kutaura inga takabvunza pai hapana kupa mhinduro yakakwana. Ndobva tangosiyana nazvo. Uye wanga wakandiisa machira mumakumbo. Ingani ruvara rupi machira? Matsvuku. Okay. Saka ana madzibaba awa wasati watouya, mhino zvikangofunga mupfungwa dzangu ndakaiswa rimwe mwezi ndobva ndaridambura. Saka paitobuda kakutaura kai zvikanzi akangwarisa akagara atodambura zvimwe zvanga ndakamisa munhingirikini. Ana madzibaba ndobva wadambura zvinhu zvezvi wamwe ndobva wasvipisa. Ndobva ndagara handina kuzombokwanisa kuti ndingafambe kuenda somewhere. Ndobva ndikamboenda kuChiwani kwandikamboudzwawo. Kumwe kwacho kwandikamboenda ndakashandisa ndobva zvaakunge zvaakuita. Saka ndakazoenda ndichiti rega ndimboenda kumunamato. Ndobva ndasvika kune madzibaba zvikanzi imbomirai kushandisa mushonga. Ndobva zvatongotanga kudzokera panga zviri. Ndobva ndazombonzi kune kusaidi kuti chienda kubhindura. Ndobva ndaendawo. Ndobva ndasvika ndobva ndipa mushonga wandikangotemerera. Chakakwanisa kurikavha makumbo yangu yanga asingabude ropa. Kana ndikakuti chekai apa pasingabude ropa. Pandakapiwa mushonga naiwawo sekuru iwawo, ropa rakatanga kuti ranga rakutobudawo richitoyerera. Ndo zvinhu zvandikaonawo zvikarikavha ipapo. But zvokuti zvine imwe change hazvina kukwanisa kuita. Ndakambozama kuvafonera kuti ndo mamira zvakaita. Wakati ndichauya ndozokufonerai tosangana mutauni. Handina kuzoonanawo ndobva zvangoguma zvakadaro. Kwandakaenda kunana Masvingo. Wakambondibatsira zveshuwa, but kuti challenge yakaitika ndeyekuti mari ndo yainetsa. Bozi kuenda ikoko, kuenda nekudzoka ndaifanira kubhadhara $10. Saka ndakaenda kanenge ka3 ndichienda. Saka nekuda kuti kure ndakabva ndazongoremerwa. Ndobva ndangogara. Ndobva ndangomirawo ndakadaro kusvika pari zvino. Iko kumasvingo kwacho waiti chii? Kumasvingo pamakaenda katatu apa tsanangudzo dzacho dzaiti kudini? Zvaitongobuda zvimwe chete izvozvo zvekuti zvana bamunini wawo. Pozi kwaitozobuda zvakawanda nemunin'ina wangu kupondwa kwaakaitwa. Pozi mashandiro avanoita ndeyekuti kana pane zvakaitwa mudzinza menyu zvokuti kune munhu akafa zvisina tsarukano, ukangopinda mumatare yawo, munhu iyeye ndiye anotanga kutsanangura. Akafa iye kutaura kuti zvakadai. Saka ndo mabudiro yazvaiita. Munin'ina yainzi akaurayiwa futi nana bamunina. Ana bamunini waripo. Bozi zvakaita ndezvekuti munin'ina wangu ane paaishanda muchesa. Ndobva wakaita lingi nemurungu waaishandira nabusinessman aida zvaaida. Ndobva wamuendera, ndobva wasvika, ndobva wamudi, ndobva akatemwa panapa. Ndobva wamuvhiya, ndobva watora moyo nekagunwe kawakatodambura nepanapa netsoka idzi. Ndobva saka panguva yaiitika zvinhu izvi panonzi pane mwana musikana aiona ari musango aiwawo nemombe. Saka
mwana musikana uyo akazomirira pawakapedza wakuda kumuvha hanzi ndo paakatizo achienda kumba kwavo. Achitizo achienda kumba kwavo ndo paakanotaurira wabereki wake but kuti nhau yacho iyoyo manje haina kutombobuda nenhau yekuti mapurisa payaita nhau dzacho pawakadedza kuti chiuya tikuudzei sekuti ana baba ndo wakuru. Wakatoenda wakatonovharisa kuti musaburitse nyaya iyi. Mukaburitsa nyaya iyi hatigarisane zvakanaka. Ndobva mapurisa yangopiwawo mari ndobva yadi ndobva yavharwa nhau iyi. Saka ndo mamiriro yazvakaita ende nenhengekeni nokuti munin'ina wangu inini panguva yacho iyoyo yaakaurayiwa akanga atoendawo kumasoro achifambira inini kuti ndiuye bhozi wakanga wanzonzi handichafambi. Musi waakafa akanga atoyanika jira ranga apiwa pawaya so aita munamato yanga apiwa akatongofa wachirisiya riripo ipapo zvichiburikidza kuti ana bamunini wanonzi warimo mukati pakuitwa kwenhau dzacho wakangopiwawo mari wachivharisa zvinhu zvipi izvozvo nokuti nhau yacho maitiro ayakaita ichibatwa masuspect waitaura kunzi ndiwo. Pakazoita mukoma wanga anga akandisiyira inini munhu awigwa afa. Mukoma wangu ainwa doro aigarawo murushinga imomo saka aita akanwa doro aitanga kunetsana nemusikana ainzi anga aripo panhau yacho akabva akremiwa nyaya ndobva atorwa nepolisi ndobva aiswa mukati achinzi mangwana ari kuenda kukoti. Usiku hwacho akabva afuma achinzi akazvisungirira mukati imomo but pakutarisa munin'ina wanga azodedzwa anotaura kuti akaona anga ane mabhatastic muno kureva kuti nhau yakaitika ndeyekuti mapurisa yakatengwa ndobva yarowa nekuti wakanzi uyu anozotibatisa nokuti vanhu varimo murushinga maigara imomo ndobva arowa kudaro ndobva asungirirwa but pakuningirana zvikanzi akazvisungirira ndobva zvangomira zvakadaro kusvika pari zvino. So tichidai so ana bamunini wanga hatitoonani nenhau yokuti nguva yese taiwirirana nokuti waiti wanin'ina wangu ndo wari kuwananga nokuti inini pandaizvibatana handisingatauri ndaitoenda kwavari tichigarisana asi ndichiziva nhau dzacho. Pakazoprofitwa nhau iyi iwo waripo ini ndiripo ndobva waziva kuti munhu uyu aita sei aziwa asi handina chandakataura kwavari. Saka ndofunga zvakangowanetsa kuti wazive kuti ndiri kufungei. Awanozobva wakaswedera padhuze pangu takabva tatongopatsanurana ndobva watongotiwo kwawo nanhasi. So kana paprogramu yangu yandiri ndiri kutongozvimiririra nemukadzi wangu handina kana mumwe wokuti anondibatsira kunze kwokutoti wari munharaunda muno ndo wamwe wanotombondibatsira sekuti pandakaenda kunotorwa x-ray yandakatorwa paka chechi yesavadha ndo yakabvisa mari yakabvisa 300 ndobva ndazoisa nengirikini $50 ndo skani yacho yandikanoningirikimo yandakanoitwa ehe yakanzi 350 chechi iyoyo ndo yakandibatsira. Kuchechi kundo kwamunoenda iri kana kuti handipindi kuchechiko kwakamboenda madzimai angu kudhara ndobva watongosiyawo nenhau yekubasa. Saka wakatongouyawo ndobva waona zvandiri ndobva wangoendawo kuchechi ndobva waita zvawakaita. Ndakazongoonawo wakuuya wachiti tikuda kudai
zvokuti kana pandikaenda kunoningirwa papa notoonewe chechi wacho wani pandikanotowa skani yacho zvokuti wani utouya wachidawo kunzwa kuti zvakamira sei program yacho yakamira sei ndo mamiriro azvakaita. Ndikunzwa mukutaura zvana bamnini imimi vabereki venyu varipi vachiribwe? Vabereki vangu vakashaya. Okay. Kushaya kwavakaita takasara tiri vana. Mamuri vangani vana? Ngatita tiri 9. Saka sofa pakafa 3 pakasara 5. Pa 5 pacho ndindatova muhombe. Wamwe wese wakafa wangu ari wakuru kwandiri. 2 wakafa wanotova nemhuri dzavo. Mukuru wacho vana vake vese watova nedzimba. Wechi2 vana vake havasati vane dzimba. Mumwe wacho akafa asati ane mhuri. Okay. Okay. Ndinzwa muchitaura kuti pamakazoenda kumwe kumasoko kwakazoteera bamnina sekufunga kwenyu sekuona kwenyu manga musina kuvataurira kuti ndokwatiri kuenda vakaziva sei? Ndo zvinhu zvakatinetsa nenhau kuti muprofita waye akanga ataura kuti pamunofanirwa kunoningirikana baba wenyu baba munini wenyu vanofanirwa kunwa mvura wokusvipirai. Saka zvinhu zvakatondinetsa kuti wanga waudzwa nani nokuti hatina kana kutombotaura nawo takangotaura sevana vari pamba pavo nekuti hatina kana mutoro watikaenda nawo but tichisvika ikoko takatosvikawo wako isu tichisvikawo iwe achisvikawo. Zvakatondinetsawo kuti ndizive kuti zvakamira sei ende pakubviswa kwandaitwa chinhu iwo waizvitiwa nemweya but iwo waiita zvokuti ndiwo waiita unge kakukondrora maprofita kuti ichi ini nchitonzwa chichifamba maprofita ebvisa ichi kusvika iwo watotaura kuti ezvino zvapera. Saka zvinhu zvakangondinetsa. Mujibva ipapo mapedza kubviswa zvinhu izvi mashoko enyu nabamnini anga aikuti chii? Hatina kutombotaura tese bhozi tatisatotauri tese handizive kuti iwo wainditya nekuti aya maprofita aya hayana kuda kutisanganisa kuti tiri pachi tine ukama. Wakangoita sekunge wasiri kuziva wangotora kuti iwe semuprofita uya ubate apa zvokuti hawana kusanganisa kuti ndibaba nemwana. Saka wachingopedzawo iwo wakagara pavo wachiningirikina but shoko ravo nderekuti iwo wakabva wazoudzawo maprofita kuti inini ndikuda kubviswawo. Muprofita akapindura kuti inini handibvisi zvangouyawo kuti ndibvise upi asi kana muchizodawo munozouya pane vanobvisa ndobva tatongoguma takadaro. Tinoziva kuti vamwe vanenge vachiti inini ndinonzwa munyama mangu munoita kunge mukufamba masvosve vamwe vanoti ndinonzwa kunge mune chinyoka chiri kufamba. Imi menyu ndanzwa muchitaura futi kuti mainzwa zvinhu zvaifamba-famba zvichiita mamovements. Mungakwanise kunyatsotsanangura kuti mamovements aya mainzwa sechii? Mafambiro yazvaita chaita kunge kana kuti ndingati segonyeri richisvika panapa pamajoina pasaidi pemajoina chichidzokera zvokuti dai kurunzi nguva yacho kutaura kwatiri kuita ndaigona kutokuudzai kuti honai bhozi chaitooneka nekunze kufamba kwachinenge chiita chichiruma. Ndo maitirikire azvaita nekubayiwa kuita kunge kana kuti ndaitonzwa kuti ndikubayiwa sekunge ndine tsono kana kuti munzwa. Ndo manzwire andaizviita but kubvawo pandakaitwa izvozvo zvakabva zvatopera kusvika pari zvino. Okay. Saka iko zvino tinoziva matauro kuti mudzimai wenyu ndiye ari kuenda kubasa
ende dzimba dzakawanda dzizhinji dzinoputsika panguva yekuti munhu mumwe anenge akaomerwa. Iko zvino mimi imba yenyu ichiri zvanga yakaita muchiri kushanda here kana kuti yamira sei in terms of rudo rwaamai pamuri? Ndingati kubva ndakatanga hazvina kumbochinja. Bozi pakamboda kuita kanoizi kumashure uko, bozi anamba munini waigadzira magadziriro avo yokuti mukadzi aende ndisare ndiri ndega. Kana ndasara ndiri ndega ndodzoka kumusha, then ukwanisa kuita mesi dzavo dzavaida. Saka pakamboda kutaurika zvaitaurika, ndobva zvakashaya basa, bozi iye anga asingazviteereri. Nekuti munhu anoenda kuchechi ainzwawo zvaainzwa obva angosiya zvakadaro. Saka zvinhu zvedu hazvina kumbochinja, zvokuti ndaitotarisira kuti mukadzi wangu mudiki, ndaitotarisira kuti nezvaari anogona kusvika kukundikana, but akangoramba akashinga kusvika pari zvino. Mudiki in terms of kuti makasiyana nemakore 5 kana kuti mudiki in terms of takatosiyana, bozi inini ndine 38, iye ari kumasofa ezvino anoona ma 25. Okay. Ndiye mukadzi wenyu wekutanga kana kuti makamboita mumwe zvino? Ndakamboita mumwe ane mwana mukuru. Okay. Ndobva tasiyana, bozi kusiyana kwacho hakutonzwisisike chivanhu futi zvakatoitika ipapo, bozi kana kuzvibatanidza kwacho kunotonetsa maitikire azvakaita. Ndobva tatongosiyana, ndobva ndazotora bozi anaba munini wangu wanonzi wanga asingade kuti ndirore kana kuti ndiite mwana. Maiti chikonzero ndechii? Ameno metsi dzavo dzavakagadzira kuti wani muitiro wanondiita upi. Saka pandakaita mwana wekutanga yeye, ndingangoti mukadzi achibata nhumbu ndo patakatanga kunetsana. Mukadzi ndobva atotiza, ndikatoenda ndikaudza vabereki vake, takatomutsvaga nabhudhi wake takamuwana, ndobva tambozama kutaura, ndobva zvanetsa. Anabhudhi wacho ndobva wazongoti ngatisiyei zvakadaro, ndobva tatongosiyawo zvakadaro. Ndopa ndikazogarawo ndichizoroora wandinaye. Ndinzwa muchitaura kuti kuchipatara vakati mabhonzo emuwest emusana akaparara. Namaimboita basa rei kuda zvimwe ndizvo zvingadai zvakakonzeresa? Ndakaita mabasa akawanda. Ndaita zveconstruction, zvekuwaka. Ndaita zvokurima. Kumashure uku ndakatomboita zvokurima, paitwa zvedhemu pachidzidziso vanhu kurima zvinana soya beans, nzungu, masunflower chichichi. Ndamunomu ndakaita izvozvi zveconstruction, ndobva ndakuita zvekurima, ndo zvanga ndakuita zvekurima zvinana cornflower chichichi, ndo ranga riri basa rangu. Ndandisina basa riri permanent, ndaitongoita basa rekutongoti ndongohaiwawo kunzi uya pano utidzidzisewo kurima zvakadai. Ndo zvanga ndakuita pandikasiya zveconstruction. Okay. Saka muchisvika kuchipatara muchiudzwa inyu kuti maita mabasa anorema zvingadai zviri zvakakonzeresana, makazvibvuma zvakare? Kuda maybe ndizvo. Ndakangoti kuda ndizvo sezvo nezvazviri zvacho, kuti nditarisire kuti ndine pandakadonha pokuti ndinotondera kuti pamwe pandakadonha mudonhero uyoyo ndo pakaita izvi hakuna. Saka ndakangoti kuda ndizvo zvinogona kunge zvakadaro. Semudzinza tinoziva kuti kana vanhu vachinge vasvika panguva dzakadai idzi panenge paine zvimwe zvinhu zvakamboitika mumashure, mungazive here kuti maybe vanababa mukuru ruvengo rwavo ruri pakati nepakati, kuda zvimwe makaudzwa nana baba kana amai vasati vatisiya, kuti
takambodai zvikasodai maybe ndo zvazosvika patiri nhasi. No, zvakaita ndezvekuti baba wangu inini ndo wanga ari mukuru, saka imba tingati dzinza redu rine ushe ndo chinhu chokutanga. Saka panhau yeumamba apa munongoziva kuti maitikire anoita. Saka imwe imba iyi iri kubatwa nabamunini ndingangoti kubva kumashure uku sekuru wedu achishaya baba wavana bamunini ndiwo wakada kutonga imba kwedu isusu, wachitonga nababa wedu. Saka muimba yakazvarwa baba wangu wanga wari 14. Pa14 wakomana wanga wari 4 wanga wari 4 wakomana, wamwe wese wanga wari wasikana. Saka ndo kuimba iyi ndo kwakatangira urombwa kuna baba wacho wari mambo, wainzi waida upfumi hwekuwanasikana because sekuru wangu wanonzi wanga wani zvinhu zvavo. Saka kwakatotangira kuraiwa na wabereki wedu isusu zvokuti pa14 kwasara munhu 1 atete muimba yakaberekwa baba wangu. Saka zvichingodaro sekuru waye vakazofawo baba wana bamunini ndobva kwazoita vana wavo wasara. Pakutofa kwababa wavo wakatomborwisana wega wega ndobva paita nhau yokuti mudiki ndiye anga akuda umambo, ndobva atombofamba nebheji. Saka mudiki ndiye akatanga kubata mushonga uyu mukuru asati. Saka zvadaro paida kugadzwa mukuru waigadza wakafa wati tiri kuda bamunini waishanda kuno kuHarare, ndobva watodedzwa, ndobva waenda kumusha uku wagadzwa, ndobva wachibata temu yokupedzesa kutonga kwababa wavo. Ndopa wakati temu ichiperawo uchitowa uchienda kumwe, ndopa wakanobatawo mushonga wakuitira kuti zvakunakidza kwavari. Saka kutorerwa kwakawarwadza. Zvadaro pakatanga kufa wamwana tete wangu wanga waripo. Handizivi kuti mukoma wangu akataurei chaakataura, ndobva zvanzi tazoenda parufu rwatete wangu, ndobva zvanzi imimi ndimi vakauraya kuti zvinongedzerwa isusu. Ndobva taakuda kutodzingwa ana bamunini vaye, ndobva mukadaro taakubva. Zvadaro wamwe wangu wese wakatiza ipapo, inini ndini ndakaenda. Ndobva ndasvika ipapo ndofunga vanhu vakatanga kunongedzera kuti iye yuyu asingavhunduke anofuta ari ndiye ari kupedza vanhu kureva inini. Ndobva watora maprofita ndobva yazobuditsa kuti tete wakaurayiwa nani. Right. Zvadaro ndobva maprofita yati takuuya kudzinza kwenyu, ndobva wazouya kudzinza kwedu. Maprofita yauya kudzinza kwedu, wamwe wangu wese wakatya kuuya pakaunganiwa. Ndakaenda inini ndiri 1, ndasvika sezvo ndinda ndakunongedzerwa nhau dzese. Ndasvika maprofita yakauya zvikanzi tikuda kukurakidzai wakaita zvipi, wakaita nhau idzi nekuti imi muri kuti mwana uyu ndiye akaita. Maprofita yakabva yasumudza ndobva yabata wamwe sekuru nababa munini waye wokuimba iyeye. Saka mukoma wavo ndiye anga achitonga. Mukoma uyu akabva ati inini ndini ndikuda kumuurayira umambo, wachitaura inini. Ndobva wanzi iwewe uri kuda kuurayiwa nemunin'ina wako nehanzvadzi dzako 2
ndo dziri kuda kukuuraya chida kukuurayira umambo, right? Pamunini waye zvadaro maprofita yakabva yati takunobata zvinhu ndobva wabata zvinhu zvezve muridzi anga ari wezvinhu ndobva aramba kubhadhara zvikanzi aiwa zvinese musarwisani isu tinongoisa mhiko sezvo pane zvimwe zvasina kubuditsa ndobva waisa mhiko. Sekuru waiwe wakazotanga kuti kune nyoka iri kunetsa kumba mushure mokunge warambira maprofita ndobva watombodedza maprofita ndobva yataura kuti makaramba kare isusu hatichaite nezvo izvozvo. Sekuru wayo akangoramba wachidaro ndobva warwara ndobva watofa. Ana bamunini awo bozi pakanga panzi pakuda kufambawo pachibatwa zvinhu izvozvo. Bamunini awa waripo ndobva panzi ko saka toita sei. Bamunini wakati kwanga hakutangike sezvo wanga wasati wabata wanga wari mambo kwanga hakutangike zvinozondinetsa ndobva yangosiyiwa yakadaro. Saka pawakazonorombawo wakamboti wiriranei wawirirana ndofunga zvinhu izvi zvaku pataizvitaura muimba yawakaberekwa ana bamunini yangu hapana wemumba imomo hapana ibvuma tichiwaudza kuti ndo zviripo. Waitoti tuka wachiti vanopenga vanongonongedzera chichi but ezvino wakuzvibvuma handizive kuti zvakufamba sei. Wakutoingana nokuti uyu bamunini mumwe anga akaromba mudiki uyu anenge ari kunzi hameno kuti wakazozvifambisa sei nokuti pari kunzi pakaromba mukuru wacho pakashayikwa mombe 2 dzakangoshayikwa zvokuti vanhu vaenda kumadhona mombe dzakasunganidzwa netambo ndobva dzatoshayikwa zvachose. Saka kuti nhau iyi izobudikirawo mumba mavo wanga wakutsvaga mombe dziye pakutsvaga mombe dziye pakabva panzi nengirikini mwana bamunini wakaroora mumwe mukadzi anga ane vana akauya nevana vake. Saka papa kunongedzerwa mwana womukadzi akauya kunzi ndiye akaba mombedzi. Mukadzi ndobva ati iwewe murume ngatichifamba. Ndopa wakafamba ndobva wanzonzi mukoma wenyu ndozvaakaita akaromba. Saka paakaromba mombedzi dzikaenda kunobhadhara kutora kwawakaita mushonga dzakatongoenda ndofunga zvemushonga zvezvokuti dzinongoenda. Saka ndo zvakaitika ndopa wakatanga kubhilivhawo kuti mukoma wedu ndobva watotangawo kutokwesherana zvokutoti ndiye ndichitongonzonza wasi kuwirirana ndo mamiriro azvakaita kusvikawo pari zvino. Saiko zvino chamakuda imimi kune vari kukuona rubatsiro rwamuri kuda nderwe? Ini ndingatongodawo kuti ndibatsirwe neucheya ndo chinhu chandiri kuda chokutanga nekuti mafambiro yangu kana ndikadawo kuti ndiende kunobatsirwa handina kana option ende kana ndikada kuti ndiendepo kuti panonzi panodiwa mari handikwanisi kuiwana. Saka but chinhu chihombi ndecheucheya bozi so kafambiro kangu kanotonetsa. Ndofunga kufamba kwangu zvandiri pamusuwo panapa ndikada kutoti nditoenda kutongofamba kuenda apo pamadziro apo ndichigwesha nekudzokera mumba. Saka ndo zvinhu zvandiri kunyanya kukumbirisa pari zvino nekudoko kuti kana kune wanokwanisawo ndibatsirawo kuti ndiwane wanondibatsira padambudziko rangu ndiye ndichitokumbirawo kuti wandibatsire nekuti zvinhu zvacho zvazviri ndezvekuti panguva yekuti kana ukanzonzi kune munhu ari kunyatsobatsira hapawanike kana mari
yokuti ukwanise kufamba. Ende panogona kutoita ka problem kokuti musati manzwa kuti kune munhu ari kubatsira nhasi pofha paitika problem moshandisa mari, mangwana mobva manzwa kuti pane munhu ari kubatsira hapasisina option. Saka ndo zvinhu zvihombe zvandiri kunyanya kukumbirira. Saka muri kuenda kuchipatara apa muri kutakurwa sei kuchipatara apa sinzi musina mauche? Tinozoti kuchipatara uko pangu pacho vanenge vasitorina mauche, imimi muri kuzotakurwa sei? Madzimai angu ndo anotondisumudza. Kana waonawo munhu wokuti anenge akawarerukira wokumbira wobatawo kumakumbo iwo wobatawo kunoko, ndo mabatsiro andiri kuitwa kuchipatara kunenge kusina chokuti hakuna uche. Ndo mafambiro azviri kuita. Saka munongoziva pakusumudzwa musi wandinenge ndaitwa izvozvo, so ndinotoita kana kuti wiki nyama dzangu dzichirwadza. Nenhau yokuti unenge uchisumudzwa waenda panapa, wasumudzwa waenda. Saka ndo mamiriro azvakaita. Munharaunda muna matambudziko mukusangana nawo, tinozoti vanhu vanotanga kutaura zvakasiyana siyana. Zvakamboitika wariko vanenge vachitaura vanoseka zvavo, but seni sekuziva kwangu nemaonero andakazviita ndakanyatsonzwisisa kuti kuuya kwemhepo ndo zvainoita. Inopa vamwe vanhu kuti wataure zvavasinganzwisisi. Saka tinongozvigamuchira tichingosiyana nazvo. Ndanzwa kuti ndimi kusara nekamwana kadikaka. Sure. Muri kuzvigona sei apa mati munofamba kusvika apa? Kana ane nzara kuenda kutoilet muri kuzvifambisa sei? Kutoilet pane challenge bosi ndine zvandinotoshandisa. Zvokuti kana ndashandisawo izvozvo pavanouya wozonoisa kuflasha kutoilet. Ndo mashandisiro andinoita. Uye mwana pakusara naye vanosiya vakamubikira. So munhu akutaura sezvo ane 3 years. Kana ane nzara anouya kutaura kuti ndane nzara, ndomuti tora izvo wotora ndomupakurira wodya. Asi kumashure uko ndo pazvaitongondibata nokuti ndakatanga kusara naye asingatauri, achikambaira. Saka handizivo kuti chaitika ipapo chii, bhozi ndaiti kana ndakabuda panze apo bhozi ndaishandisa makrashi panguva yacho. Kana ndakutobuda ndaisiya ndawaridza pasi zvakanaka, then ndouya ndogara panze panapa iye achitamba ndaitoona kuti ane hope. Ndaingomudza semunhu asingatauri, ndomudza kuti enda orara, aibva atongokambaira wotoenda pamachira ipapo orara. Kana amuka aitoziva kuti ndiri panze wongokambaira wouya panze. Chikafu ndaitoziva kuti zvino ari kuda chikafu. Mvura ndingati zvese ndaitomufungira kuziva kuti zvino akuda zvakati, zvino akuda zvakati. Ndokuita kwandaiita naye kusvikawo akuzoti akudzidzira kumira. Ndaitoti kana ndichida kuenda kutoilet uko ndaimubatisa makrashi oenda pamberi panga, ndichifamba nemakrashi aya ari pamberi pangu. Ndakuda kunosvika kutoilet pane paaisara akagara pane chistubhu so. Ini ndoenda kutoilet ndodzoka ndomubatisa saizvozvo todzoka, sezvo hazvaizoita kuti kamwana kadiki unokasiya kunoku sezvo toilet iri kuseri. Saka ndo maitiro andaita kusvika pari nhasi akukwanisa kuziva kuti anoda chii, anoda kudii. Ndichingosara naye saizvozvo. Sekuti ndinotosara naye inini ndikanzwa kuti nyama dzangu dzinenge dziri kudai, ndogona kutopinda mumba umu ndorara. Iye anototamba achitamba panze apa, akanzwa hope ouya orara. Kana ndine chandiri kuda ndotomudza kuti ndikuda mvura ndicherere mvura, anochera wondipa
saizvo sekuti amai vacho vanongosiyawo waisa zvinhu pasaizi yekuti anokwanisa kutora saka ndo zvazviri ezvinhu. Okay. Ndanzwa muchingotaura kuti muda uche nekuti mukwanise kuwana vanokubatsirai. Sure. Ndazonzwa futi makutaura zvekuti pane zvinhu zvamunoshandisa panguva dzekuzvibatsira paya. Aisiriwo opportunity yacho here kuti mubva matokumbira zvese? Bozi chandiri kushandisa pari zvino ndoshandisa maplastic. Ndo pandinoshandisira maplastic ipapo wozonokanda kutoilet. Okay. Maplastic paper. Okay. Alright. Saka iko zvino vanoda kukubatsirai vanokuwana panhamba dzipi? Vanoda kundibatsira namba dzangu dzinoti 077 44 544 82. Mungakwanise kudzokorodza kuti vasina kunyatsobata? 077 44 544 82. Ndo namba dzangu. Aiwa, vanokubatai tinoziva kuti namba ndidzo dziri pasasi idzi. Tinovimba kuti isu seSly Media tichasiya zvinhu zvadzokedzana, tichabatsirana nemi padambudziko iri kusvika takunda. Totenda. Neka. Tinotenda zvakare nekuti gamuchira pamba penyu. Aiwa, zvakanaka. Neka. Mazvinzwira muri Zimbabwe nyaya yamukoma Alfred Musona yavatsanangura kuti iko zvino vane 4 years vasingatofambe, nyama dzavo adzikuita zvakanaka, makumbo akangotanga achiita chiveve kuzosvika kana simba richisipo pamajoin. Vataura zvakare vakati iko zvino kufamba kunotovanetsa, vanoita zvekugwesha, vanotosara nemwana wavo ane 3 years, vamwe vairi vanoenda kuchikoro. Amai iko zvino ndo vari kumbomira kuenda kumabasa kuitira kuti mhuri ita se iwane zvekudya. Asi vari kuti dambudziko rese iri ringava basa rinorema, asi chivanhu chinenge chiripo kumusha kuna nabamunini vakabata utwavo zvichienderana nenyaya dzeushe idzi. Asi tichizosangana muzvirongwa zvinotevera tinovimba kuti tichabatsirana namukoma Alfred. Namba ndidzo dziri pasasi idzo. Musakanganwe kulike, kusubscribe nekuramba muchifollow SlyMedia TV. Zita ndi Elizabeth Nyaguyo. It's a bye for now.